Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Patinotsvaga zvitendero kwatinoenda tinonamata tinenge tine mutarisiro wekuti matambudziko edu akuzoganuka, mhepo dzemuchadenga dzinotiteera dzichitipinza mumatambudziko dzese dzichanyaradzwa. Asi nyaya yatafambira nhasi kuno kuchitiyo kwaMutare inhau yakasiyana, inhau inosuwisa, mhuri yaparadzana kuburikidza nechitendero. Vana naamai havachaonani kuburikidza nechitendero. Vana vasikana vari kutorwa pamusha vachienda vachinoshandiswa, vamwe vacho vari maunderage nechitendero. Tiri kuno kuchitiyo tatirega tishanye tinonzwisisa kuti nhau iyi zviri kumbofamba sei. Tina mukoma Ishmael Muradzikwa varuda kutitsanangurirawo matambudziko avasangana kuburikidza nechitendero ichi. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesera, nchiti regai tichingamidze mukoma Ishmael tinzwe kuti zvii zviri kumboitika mukereke umu, uye matambudziko avasanganawo nawo semhuri ndeapi azoita kuti vati vedu chimbouyayiwo kuno munzwe nhau yatiri kusangana nayo semhuri. Mukoma Ishmael Muradzikwa, makasimba? Ini ndiraiti makadii kumukoma. Aiwa, ndinofara. Kwatiri kuno kunhasi kunonzi kwani? KwaChitiyo village. Chitiyo village. Tiri maMutare. Kuri sei? Kuri right. Ndiri kuona kwakasvibira makakohwa. Aiwa, hatisati ndokuti zviro zvichimumunda zviri muzhizha. Aiwa, but zvakaita kane mvura yakanaya. Aiwa, tishore Mwari. Nekuti kuratidzira kukuita kuratidza kuti kuno kunenge kuchitori nemvura yakatoti wandei. Iri kumbodaro inododzoka. Aiwa, tinotenda nekuti zviri nani kuti tishaye zvimwe zvese asi pamusha chikafu chiripo. Aiwa, icho sadza ndo rakakosha. Mukoma Ishmael, takanzwa nyaya yakusvikawo munzeve dzedu kuti kune chechi iri kutora vanasikana vakadzi vachishandiswa vachigara kuchechi ikokoko. Ndingada kunzwisisa kuti semumwe wanga ari muchechi umumu zvakamira sei maererano nechechi iyi, zvinofamba sei? Alright. Paruzika. Ndingangoti nhau iri kuitika yanga ichiitika ndeyekuti hanzvadzi dzangu, wabereki wangu inini, vainamata muchechi inonzi Zimbabwe African Catholic Church. Saka muchechi mune mbuya anobatsira. Saka mbuya anobatsira ivavo vanoti kurarama kwavo inini ndavariite zvekuti vakaona kuti munhu anonga akati budirire tumari tunonga turipo, vanokwanisa kuti hunzai mwana wenyu auya agare pamba pano tichimubvisa mhepo. Saka hanzvadzi dzangu ndo dzakatorwa dzikaenda ikoko. Saka then unongoziva kuti kana munhu achinge aenda kogara kumba kwemunhu hamuzondogari musingaendeso chikafu. Saka nekuti vaimbowana, saka chikafu chaitodini, zvaitopota zvichienda ikoko kusvika pamba kuti takazodzimara tautosvike pautoti nesu tanga tautoshupikawo nekuda kwechechi iyoyo. Pambawo zvekudya zvakutoita zvishoma zvakuwandira kuchechi. Tiri ipapo, ndanzwa muchiti hanzvadzi dzenyu ndidzo dzakatorwa dzakaenda kuchechi uko. Ngatidzokerei mumhuri. Mhuri yenyu yakamira sei? Inini ndinozvarwa ndiri mukomana 1. Saka zvandiri mukomana 1, ndina hanzvadzi 4. 3 dzakaroorwa, 1 ndo isati yaroorwa. Saka dzimwe dzese idzi 3 ndo dzaigara kuchechi. Saka dzichigara kuchechi, vakomana vepachechi apa ndo vamwe vaitoshandisa hanzvadzi dzangu. Dzimwe hanzvadzi dzichizotondiudza kuti mukoma zvatiri uko tirikutodini, tiri kushandiswa. Saka inenge kungoto hapanawo chandaikwanisa kuita nekuti vabereki vangu vachipo. Imwe yacho yakazotoita zvozototisa kwakuendawo kubasa, yatoona kuti zviri panapa hazviso zviri kuitika kuchari kunamata. Saka inini ndaimbonga ndichimbonamata imomo, ndakaswepa kuzotobudawo. Saka ndainga ndine mukadzi wandanga ndinaye inini ndiri kubasa. Saka iye ndaimusiya pamba, ndandavaka panguo. Saka mushure mekuti mararamiro avo ekungoti vananga vachirarama nekuti tumari twavanhu, waitaimira paya pekuti mwedzi wako wopera ndo paikwanisa kutora mhuri yangu kuti uyai kunoku pane mhepo iri pamba penyu yatoda kuti timbozama kubatsira. Saka ivo manje ndokuita sei, ndokutora mhuri yangu iya. Saka ini pandinouya kumba ndichizoya kuti ndakuya kumboona mhuri, ndinosvika mhuri iri kuchechi.
saka ndizoona nguva yekuzotamba nemhuri yangu hapana pasitana. Saka zvaiitika nguva zhinji kusvika ndakazosvipa kuzoteera futi rimwe musi ndine friend yangu. Ndakasvika ipapo ndobva ndosvika ndotomhoresana nawo naitobva kuHarare basa. Ndichosvika ndichitomhoresana nawo zvakanaka. Makadi otofara todawo madrink, tengere madrink. Saka ndane $20 yakabatana. Saka ndasina madhora ekuti ndikwanise kutenga drink. Saka ndakangoenda ndiri maoko zviya chingoti ndozodzoka ndongoisawo thanks. Ngo ndakandasvika manheru. Time yekutenga chikafu chokudai saka ndandisina. Saka zvaitika pamhuri yangu. Saka ndakabva ndasvika ndobva nditi toda drink. Saka $20 ndakazongobudisa $20 ndichitotamidza mbuya ivavo. Mbuya ivavo vatonditi basi. Saka vachinditi basi ko ndochi handiti mati drink here. Ubva tatora mari yako ubva totangotopopota achiti nekugara kwakaita mhuri yako yese panapa utauri yai $20 here chichi. Okay, hatozodii tozotaura sekuti ndainga ndichiziva kuti ndine mari ndozoya ndotenga zviri zvaidiwa zvacho ndozondovapa. Tiri ipapo ndoda kudzorai kumashure. Ndoda kuti tikabata chinhu topedza, tikabata apa topedza. Mataura nyaya dzehanzvadzi dzenyu dzamati inhatu dzanga dziri kugara kuchechi uku. Pane here zvamaiona zvaida kugadzirwa pahanzvadzi dzenyu zvakaita kuti hanzvadzi dzizotorwa kuchechi uku? Chechipiri, ndanzwa muchiti hanzvadzi dzangu dzaitotaura kuti dziri kushandiswa kuchechi uku. Ndoda kuti munditsanangurire kushandiswa kupi? Kurimiswa mumunda here kana kuti vakanga vatopiwa kana varume kuchechi ikoko pajeke kuitira mhuri yeZimbabwe inzwisise kuti nyaya yedu iri kubva kupi iri kuenda kupi? Okay. Ndapanzwa. Kushandiswa kwandiri kutaura kwaitwa hanzvadzi dzangu dzaitwa vakadzi nevana vepapa pachechi ipapo. Saka dzaibatwa ipapo. Saka kubatwa kwadzaitwa ipapo ndo padzaiva chizonditaurira kuti mukoma zvatiri uko tiri kuzwi tiri kubatwa, tiri kushandiswa navakomana vana vepapa, vana Simba nana Dwight. Vakomana ava vana vani vemuridzi wechechi here kana kuti? Vana vambuya ivavo pachechi ipapo. Saka ndo vaipota vachibata hanzvadzi dzangu. Saka hanzvadzi dzangu ndondoti zvachiendawo kumabasawo svika dzakasvipa kuzororwawo zvadzo kusvika up to now. Saka imwe hanzvadzi doko yacho ndo yakasara ipapo. Isisara ipapo yakanga yagrade 7. Saka yagrade 7 ndo payaizi nemukomana waingepo anzi Dwight. Iye ndiye nyakutotaura achiti mwana uyo anonga ane nhumberi maswera ndaizviita. Saka ndandine mudzimai ndototi chimbokonfirm apo munhu utizwe kuti ane pamwiri because mai yangu aitoto maitiro ake ari kuita anonga ane pamwiri. Saka handichaziva kuti pamwiri pakazobatwa here kuti paripo, asi handina kuzozvitarisa hangu kuti zvakamira sei. Asi kutariswa mwana akazotariswa yake akazoonekwa akadini akashaishwa. Ozobvunzwa chimubvunza mwana anotaura kuti ini ndaidi Dwight ndiye anondishandisa anonipa mazepe achinditaura kuti anzori pamba pedu uya ugare pamba pana uya ndiuite mukadzi. Saka anoti first day yakarara naye pamukava here, second day racho chomubatire kuhuni here handichaziva kuti zvakazomira sei sekuti handisipo zvangu. Saka ndo matauriro aizviita. Ndoda kudzoka panyaya yamatanga kutaura yekuti vakaona kuti mhuri iyi inenge yakati budirirei, vanokuti uyu ane mhepo ngaauye timubatsire. Hanzvadzi dzenyu dzese dziri 3 kudai so, pane zvamaiona here zvinoti izvi zvaida kuti tibatsirwe, kana kuti pane matambudziko here amaiona mumhuri akaita kuti mhuri isumuke ichiendaichinogara kuchechi ikoko kwambuya? Zvematambudziko apo ndingati papasimborina. Napapasimborina singorina wekungoto nyaya yekungoenda kungobatsirwa machechi omu. Saka vabereki ndo vakangotanga kungotendoko. Saka vana munondoteerawo mwese. Saka takabva tandoteerwa ikoko. Saka iwo ndo kungoteka advantage kwakadi kwakangoitawo. Kwachingoti pane mhepo dziri pavana toda kuti tibatsire vana. Asi hatina kubvira tamboona hedu zvakashata pavana. Saka muzuva ranhasi ndo kuchechi kwamuchiri kuendere uye vabereki vachiri kuendere kuchechi? Kana inini ndakasotobuda kudhara, ndakasobuda baba vacho vachitori vapenyu, baba vacho vasati vatoshaika. Baba muridzi wechechi, baba murume wambuya?
baba wangu inini baba wangu inini ndakatobuda muchechi momo kudhara ndatotaura nawo nditoti handichatoda kuzvekunamata tichingoti manamatiro ayo handiwoba nekuti mashurumu anga andiroera achindiroera mudzimai wangu. Ndoda kuuya panhau futi yamatsanangura yemhuri yenyu kuti makawana mhuri yenyu yakutogara kupi kuchechi ukuku. Imimi sababa mune matambudziko here amanga munawo mumba menyu? Ngatimbobvai kumhuri yenyu iyi kuna nasisi venyu nanani. Toda kutarisana imimi mudzimai wenyu nevana venyu nemudzimai wenyu. Pane matambudziko here amanga munawo mukati memusha amaita aiwa handi tinogadziriswa kuchechi, kana kuti pane zvainetsa here zvakaita kuti mukadzi asumuka ati rega ndiende kuchechi ndobatsirwa kuchechi? Zvinhu zvinoshupa ngoti tingangoti nawo hombe chaiyo dambudziko hangu ndanga ndisina dambudziko nei chakaitoti zvidaro inhau yekuti vana pamapirizi chechi inotanzi vana mafamily plan kugadzira vana kuchengeta vana kurera vana kuya vanoti hanzi hatimwi mapirizi hatibaiwi hatiendi kuchipatara unotozoenda kuchipatara ngenyaya yemweya ndio unonga kutoenda kuchipatara. Saka mapirizi ekuzi mwana murere vana kuti mwana aite 2 years musati madai apa pasina. Saka vana vaindobatika vachindobara saka vana tokangoteedzana tindoteedzana. Saka turipo 3 vana. Saka mugoyamwira kwatwaita ndo mukuenda kuchechi kwaizi uyai kuno ndimbotubatsira here. Saka zvikonzerwa ndiwo nyaya yekuti havanga vasingadi kuti vamwe mapirizi ekurera vana. Muchisanangura mati chechi ikatholiki ipostori handisi kunyatsonzwisisa mati inonzi chii ipostori here kana kuti? Ndingangoti yakaita postori asi haisi postori, tingangoti inonzi Zimbabwe African Catholic Church inonzi ACC. Saka ndo mamira yakaita. Tiri ipapo ndoda kunzwisisa futi kuti mauya nekuti ndanzwa muchiti maishandira kuHarare. Pamakauya ndo pamakawana mhuri yasumuka yaenda kuchechi uko. Makambowana here nguva yekugarisana nemukadzi wenyu muchibvunzana kuti komai mwana chanetsa chii chazokusumudza pamusha kuti uende unotsvaga rubatsiro kuchechi? Zvakaitika ngezvekuti inini ndatouya ndichisvika ndichiudzwa kuti mhuri yangu yakuchechi. Ndakasvika iko ndikatora mhuri yangu, ndakatora kamwana ndokuya nako. Hatina kumboita hedu nguva yekuti titaure zvakawanda nekuti panga patone violence ipapo. Ndakasvikawo sekuti munhu angasvika kachidombosasana nemukadzi wake nevanawo muri pamwe. Saka ndakasvika ndikatora mhuri ndokumbirawo mhuri timboenda kumba zvikanzi mhuri iri pamunamato. Ndati hazvina problem, imhuri yangu ngatiende kumba. Saka ndakatora kamwana ndokuenda nako ndobva ndasvika ndikatobika tobva tatogara zvedu chitoita zvatatu. Saka ndakazozwa kuma 11 dzemanheru ndokuzwa nchitonokerwa kuzi waba mwana kuchechi kuenda. Ndoti kuti ndaba mwana chirudzii, mwana wakakarika mwana kangu kasikana. Saka then zvadaro ndokubva ndaita sei, ndokubva ndatotanga kubereka mwana yako wachibereka mwana kwako kuenda ndobva ndakatanga kurohwa nevanhu vaya vana vepachechi paya. Ndo uchitondifuremera kuti hanzi ndira kuba mwana ndira kuenda kunocheka mwana. Saka zvadaro ndokuzouya mapurisa azosvikawo. Hatinozomboita nguva yekuzombotonga saka mapurisa akazongoti mapurisa ekumadzimba vaya akati mimi baba kana mhuri yenyu ruti pamba pane nzara. Saka imimi kana muchide kuone kuti mhuri yenyu tigare pamba titangire ipapo, mhuri yenyu ngaidi itengere chikafu tichione tizoone kuti inosimuka here ichienda kuchechi. Zveshuwa ndakatora about $80 ndishobva ndaenda ndikatenga girosa rangu $80. Ndochoya naro ndichosvika paya pamba paya patatawirirana paya nemapurisa paya. Ndakasvika asi aripo atotiza. Saka ndobva ndasvika ndobva ndamutora mapurisa azoya naye. Saka then ndakazongorara manheru fumiro ndobva ndadzoka kubasa kwangu. Ndatowo muHarare kumuruwa muya ndobva ndakafonera kuzi mwana watosara akarwara serious. Saka ndatoenda kuchechi, asi ndakasiya pamutemo kuti kuchechi hauendi usina kundiudza. Saka vakabva vakabva ndoenda kuenda ndokwakabva atoenda kumusha kwake kwakarerwa kwambuya wake kunonzi kwaTsomba. Saka ndo mamira zvazvakaita.
Ndoda kudzoka panyaya yehanzvadzi dzenyu ndakanangana nemudiki wamati grade 7. Pane here zvamakazoitawo imimi sehanzvadzi maererano nekuti mwana uyu tingamuti imaina kana kuti ari pasi pemutemo unobvumidzwa kuti munhu anga achiroorwa? Makambotorawo here matanho ekushandisa mutemo kuenda kumapurisa tisingatarise vamuri kutaura vemudzimba maneighborhood kutosumuka imimi netsoka dzenyu moenda kupolice station kuti inini hanzvadzi yangu yakabatwa asi underage? Ichokwadi ndakatosvika pakutoperawo mari kusvika pakuzototowo neniwo ndakasvika pakuzotonetawo ndatosi ndichibhadhara mari ndichienda kunoenda kumapurisa vakuru kuna ndovanonzwa vakuru ndichosvika achingondibatsira nyaya yekuti tiri kuita achitora mastatement. Mwana achibvunzwa wakazwinyi anotaura kuti ndakabatwa ndiani ndiDuit, asi ngekuda kwekuti mwana achatauriba kuti ikoko achatauriba ndakabatwa ndiDuit ngekuti mai ndo aimuti usataure kuti ndiDuit mwana wani mwana wamai wepachechi apa. Tiri kudaro ngekuti mai wakanzoni nembuya wepachechi ayo mukangosungisise mwana wangu panapa musasadini ba musasauya pano, uyezve mai vaivimba nambuya iwavo kuti vanodini vanoprofita chaizvo. Saka havana kukwanisa kuda kuti vabudise mwana wavo vakarepe akavharidzire mwana wavo vakarepe hanzvadzi yavo. Mirai, muri kutaura kuti amai venyu imimi vanotenda kuna ambuya ava nekuti ambuya ava vane chiprofita. Ambuya ava futi ndivo vane mwana ari kubata hanzvadzi yenyu. Amai venyu imimi vochengetedza ambuya ava nemwana wavo kuti vasasungwe nekuda kwekuti havana kwekunogara. Havana here kwekunogara kana kuti chii chiri kuitika? Sekutaura kwamaita ndanzwa muchiti baba vakazoshaya. Nditi komusha wakaenda kupi paisimbogara amai venyu? Paisigara amai zveshuwa pamba paripo. Pamba patoripo, musha wakatokura, chiyazi pekurima pakatokura, hapana pekuti anzi havana kwekuenda. Pamba wakatosiwa pamba. Asi ngenhau yekuti pamba pacho havasi kugarawo, ngenhau yekuti pane zvinonga zviri kuitika kwavari. Handizona kuzoziva yangu kuti chii zvinhu zvacho zvitora nzvimbo. Sekuti babawo mafira akaitawo munhu akafa aine shungu. Saka handizoziva yangu kuti zvakamira sei, ngekuti baba mushure ivo vafa, baba vakafira pamba. Baba tingati vakafira pamba pachechi. Vakanga varwara zviya zvokuti vanga vasikuchabikirwa zviya zvokuti chikafu vanga vasingachadyi. Saka vakazoshayikira kuchechi, panova pachechi pambuya ivavo. Saka ivo ngekusade kuti zvinzi mutendo wafire pachechi ipapo, akakwanisa kuhaya mota manheru kwakuenda naye muchipatara kwauzinyepo kuti hanzi wafira kuchipatara enda hanzi afa neCovid. Asi isiri Covid. Saka chakatadza kuti haisi Covid ngekuti pamba pacho hapana wakasara akarwara, hapana akasara akafa. Saka ndozviri kutinetsa kuti iye gandu wakafa. Endi mumashure vanga vasingachatogari pamba mai wacho ngekuti vanga vangogara kuchechi ikoko. Mbuya wakugara namai yangu kuchechi, baba vachitogara vega kumba. Endi zvipfuyo ndokwazvanga zvakutogara kumba kuchechi ikoko kwambuya ivavo. Tiripo panyaya yemwana musikana uyu grade 7 uyu wamuri kuti anogona kuva akapiwa pamuviri kana kuti anogona kuva asina, asi chokwadi ndechekuti mwana akatariswa akaona akashayishwa. Kunzwisisa kwandinoita munzvimbo yega yega mune vashandi vesocial welfare vaya vatondoti maCCW vanotarisa welfare yevana. Makambozama here kuapproach vanhu vakadaro kuti nyaya iyi igadziriswe, zvichida pamwe vaivaonekwe kuenda kuti nyaya iyi iita sei ibatsirwe green mwana awane rubatsiro runoenderana? Ichokwadi takatombozama kutomboendawo kumasocial welfare achewayo, asi zvakatoshaya basa kana nekumapurisa kwacho kwatakatoenda kwacho zvakatoshaya futi basa. Ngekuti vakatosvika mwana akanoongororwa kunonzi hanzi wechild care here kuti idini mumatauni, asi ndakaona kunga pakashandwe mari. Handizivi yangu kuti zvakafamba sei, ndingazonyepa, asi hakuna kwayakaenda. Asi mwana akaoneka akadini akashayishwa. Saka nawo izvezvi ndinganyepa kuti saka mushure mekudaro anozozviteerero hangu ngekuti mai vakabva vanzi nemunhambuya endai munomutorese protection order. Saka ndokusvika ndokuzotoreswa protection order kwandakadini pandakazoitwa namai. Saka takazoenda kucivil court ndobva ndanzi nekoti musava munotukana, musava munovataurira kuti kana kungotaura nawo zvavasingadi, chavasingadi havadi. Saka ndokuzongosiyanawo
nazvo ana uzombokwanisa uzombozvifambirawo nyaya dzacho ngokuti ndikado ndivati mai ngatidai ndotoona nditori side rangu ndega. Muri kutaura kuti imimi naamai hapasisina ukama nekuda kwebepa remutemo reprotection order yavakatoresa kuti imimi musave nechamunotaura navo kana kuti chamunovapikisa kana chamunovaonesa kuburikidza nekuda kwechechi. Hapasichatorina ngoti hapasichatorina ngoti hapasicharina ngoti iye kune vacho vakatouya inini ndichitobvawo kubasa wakungoita zviro zvavo ega hapasina kuchato mwanangu toti dai wakungoita zviro zvavo ega vachingota nokuti wakungozviti ndii ndatova baba and for sure ndo munhu mukuru saka hatinechi handina angu pressure nazvo saka zvakatondirwadza mani patakazotoona kuti hatisatoonokama ngechekuti ndakazotosvipa kuti ndakauraya nyoka pamba ndokuzi waurayiri chii mai akanditi waurayiri chii nyoka iyoyo baba wakauraya nyoka wakafa saka zvinhu zvakutondinetsawo kuti sei saka mushure mekuti vatanzi ndiribuda honye mukanwa chichi maiwo saka utonditi ndiri ndirikwaro yanzi ndiri kuende pan'anga kuti wadini wabude honye mukanwa asi kwavari kuenda kunobatsirwa ndonzwa kuti vari kunzi amai reururai kuti baba vari kuita sei and for sure pamba baba mai vacho vanenge vachingoti ndikuona moto baba wako wapenyu saka zvinhu zvinazvingotinetsa kuti zvofambiswa sei. Sekutsanangura kwamuri kuita kuti baba vanogona kuva vakafa nenzira dzisinganzwisisike, asi chandoda kunzwisisa ndechekuti pamakauraya nyoka iyi amai vari kuti chii kuburikidza nekupopota kwavari kuita kuti wauraya nyoka, reason yavo yekupopotera nyoka nekuti nyoka chinhu chinotyisa chikatongopinda mumusha hongu vanoita zvekuchengetedzwa kwemhuka havadi kuti tidziuraye, asi pane pamwe pekuti unenge usina option, unenge uchitya unotoerekana waita se waiurayawo nekuti it's either ichauraya iwewe kana kuti iwewe uchaiuraya. Amai vanoti chii kuburikidza nenyoka yamakauraya pamusha? Mai vakati hanzi nyoka yamakauraya munogona kunge muchitozviuraya kana kuti munogona kunge muchitondiuraya saka zvinhu zvandakatokutyawo kuti saka wakabva watondiendera kumapurisa kondoripotera kuti mwana andidi andirova nekuti marova nyoka. Saka mushure mekuti vandiripotera ndasati ndatozvinzwa hangu kuti zvakamira sasi nyaya yakatombodhileya kuti ndizonge ndizotorwa nemapurisa, saka ndakafonera mbuya wekuchechi ndichivati mai vanditi hanzi iwe ndori kuenda pan'anga iwo kuti uri mutsababa kuti vandimukire. Mushure ndavabvunza mbuya kuti mbuya muri kuti imimi muri kuprofita mai zvakadaro zvinobuda here kuti mungaprofitawo mai kuti inini ndiri kuroya mai saka ivo vari kuti iwo mbuya kubva watondituka vachiti muroi Satani wakauraya mwana wangu, saka zvakandinetsa kuti mwana wacho wakafa ndeupi ende kuchechi kwacho havana mwana wakadini havana mwana wakafa asi kunze kwekuti nyoka ndo yandakadini yandakauraya saka ndichazoti ndo mwana here kana kuti ndochii ende zvinhu zvakutondinetsa kana up to now kuti so saka mushure mekunge ndauraya nyoka mai ndokuzoenda kundiripotera kuti wauraya chii andirova saka nekuda kweprotection order ndandinayo ndakangosvika straight kwamagistrate ndobva ndabhadha $100 saka so far izvi zvinanasa sandaona nano. Zvakaoma. Ndoda kunzwisisa mukoma kuti saka imimiwo semunhu ava nemhuri yake makambotsvaga here kuyanana nemukadzi wenyu zvichida pamwe muchinzwawo zvikonzero zvakaita kuti azotopata musha achienda kunogara kwaamai ava kana kuti makamboedzawo here semunhu ane mhuri yake zvichida pamwe zvinhu zvemumhepo zvatisingakwanisi kuona zviri kukonzeresa dambudziko ramurusangana naro semhuri makambozvitsvagawo here kusiri kuchechi ukuku? Takatasana tomboti nenyaya yekuti imimi muri kunzi muri kuroya amai kuti amai ngatifambei zvichida kusiri kuchechi kwenyu kutombotsvagawo kumwe kwekuenda tione kuti chokwadi ndechipi. Ipopa panyaya dzekuti ngatifambei izvo ndo zvavasingadi kana kutonzwa kunze kwekuti kuchechi kwavo ikoko kwambuya ivavo kunze kwekuti kuchechi ikoko kufambe kuende kudzimwe machechi kana kudzin'anga idzi havatodi kutozvinzwa and vari kutobheja chaivo kuti kana kunyadaidza n'anga chako kuti hatine urongwa hwekuti semhuri timbodini timbounganidza timbodaidzawo munhu anobatsira pamba
ende akatotitaurira kuti mukangotsvaga munhu anotibatsira pano endi mwese munoperera mujeri. Saka nanhasi zvakangodaro havatodi kuzvinzwa kunze kwekuti kuchechi kwavo kufamba kuenda kuchechi kwavo ikoko chete. Saka manje nhasi unoyu isusu tauya kuti tizonzwa dambudziko renyu, zvichida pamwe pane vari kuona, zvichida pamwe pane vechivanhu kana kuti vemakereke vanoti ndoda kumboona mhuri iyi ndimboonawo matambudziko ayo, munozoita sei ivo amai vari kuramba kuti pakangowana chete anofamba tatopesana? Ya ichokwadi, zvinhu zvakutotyisawo ngekuti mutemo wakandipawo protection order kana kuti chinyati tinidedze munhu anotibetsera pamba pacho hazvina zvinobatsira ngekuti tinogona kungosungiswa futi ngekuti tine pepa rechi tine pepa re-protection order. Asika munzvimbo yega yega ine masabhuku, ine madzimambo vanenge vakamirira kuyananisa, makamboshandisawo here gwara iroro rekuenda unoona sabhuku nyaya yedu yakamira so hatisi kuirana naamai kuburikidza nenyaya yechitendero. Chitendero ichichi chiri kutora vana vasikana chichivashandisa, zvese izvo zvomudonongodza zvese zvamuri kusangana nazvo kuburikidza nechechi iyi. Makamboedzawo gwara iroro here? Kana makariedza, sabhuku vakaitonga sei kana kuti mambo vakatonga sei nyaya yacho? Tingati edu kwamamba tinosatisa taenda edu, asi sabhuku vanga yatori mukati mazuva achitotiwo vana mhuri ngaiwe pamba ibatsirwe iri pamba, asi nekuda kwekuti mai kutonga vaitongawo endi chechi yacho baba wepo wacho kana mai wacho wepo pachechi pacho vaitotuka kana sabhuku wacho iyawo kana hanzvadzi dzamamawo dzaitotukwa ndio chechi iyoyo. Saka hapana zvataikwanisa kutongoita, asi zvataitolipa panguva yacho kana izvezvi handichaziva kuti zvazvikubatsirei kana kuti saka hamene kuti kana kuri kutsvaka kana munhu anotibatsira chaiko anongo kare kangu pamwe munhu akatodyiswawo, handitozivi hangu kuna mai angu saidi kuna mama vangu kuti munhu akatodyiswa nowa akatoputiridzwawo kuti asatodini asaona zviri mberi ende asamuka uone rujeko angoramba angori mudima. Saka dai paitode munhu anotobatsirawo kutobatsira mai vangu kuti vaonese kuti vafambe mugwara, vaone kuti tingati havasi kufamba mugwara rakanaka, vatori mugwara vadzoke mugwara rakanaka. Ndo zvataitodawo kuti mai vangu vajekerwe ndizvo. Asika semhuri yega yega ndovimba kuti inenge inana sekuru, inana tete, ine vavakidzani vainenge inavo. Makamboedza here kushandisa vana sekuru, hanzvadzi dzaamai, kuti ana sekuru onai gwara riri kufamba naamai vedu, iko zvino hanzvadzi dzedu dzakashaishwa nevana vemuridzi wechechi yavari kuenda, asi havasi kusumudza musoro, kusanganisira nemwana anga ari grade 7. Ana sekuru vanotiwo chii maererano nenyaya? Ya vana sekuru vatori saidi redu iro rekuti zvinhu zvigadzirisike, asi mai wacho vari kutoriwo bhizi kutotuko vanhu hanzvadzi dzavo kuti hamunditauriri ngekuti aroti hanzi hamutonge pamba pemukwasha, saka hamunditonge uyezve ndakasiwo chechi kune murume wangu, saka hamana zvamungatidii zvamungatombotitaurira, saka havasi kutobvuma kana hanzvadzi dzacho havasi kutomboda kutombodziteerera, kana even sabhuku chaivo havasi kutoda kutombodii kutomboteerera, hapana kana munhu ari kuda kutomboteerera. Asi zvoreva kuti mukanzi uyai ndikubatsirei munokwanisa kuwana vana sekuru vanonomiririra amai kuti mubatsirwe dambudziko iri, zvisingazove nemhosva mangwana kuti wakaenda uchindimanikidza kuna amai. Mati kuti ndikachi kureva kuti anti hanzvadzi dzana amai vana sekuru vakangofanana namai, ndiri kureva kuti pakati pawana munhu anoda kukubatsirai mune sekuru here vamunogona kuzosumudza kuti vaende vakamirira amai, tomboti imimi enyu matambudziko agadziriswe tisati tatanga kutasana nezve amai? Right, ivo vana sekuru vanokwanisa kuda vanokwanisa kubvuma maonerano unonge vasati vataura hangu navo panhau dzekuti vange vachizomirirawo kuti zvinoita here kuti vabvume kumirira, asi handioni sekuti vanodini vanoramba. Toya pamuri apa, saka iko zvinezvi muri kutaura kuti muri kutorarama muchigara semukomana nekuda kwekuti mhuri yenyu futi iri kurarama iri uchechu?
so ani muri kuchechi haisi chatori kuti takazotoswe pakusiyana takazoswe pakuzotosiyana kuchechi yakatobva yatozotoenda musha kwacho. Asi munokwanisa here kuri kuti kana pamada kuona vana munokwanisa kuvaona here kana kuti kuenda kwaakaitawo ndo kupedzisira kwamakabva maita kuona vana? Kuenda kwakangoita 2022 ndikangoti mukutaudzana muchingotaura sekutiwo vana vako unongochifoona kuti vari sei vana, iye mukadzi ainge achindidara chiti vana havaziri vako, saka mumwe macho unodzoka uzotoluza hope kuti handisina basa nazvo ngoti ungada uchengete vana vasiri vako here. Saka ndakazomboendako zvangu hangu muna December ndichizomboenda kumbovaona hangu. Saka tikangoti hedu kubva ipapo kusvika up to now hatisati tambotaura hedu zvakawanda. Tinongotukana mashure unongondiudza futi sekudaro kuti vana havazi vako, asi kumabhethi unotaura kuti uya kutorese chii vana mabhethi. Omubvunza kuti sei uchinditi vana havazi vako asi uchinditi uya kutorese vana mabhethi. Vese nanambuya vacho vanongotaura kuti hanzi mashoko ekutsamwa. Saka unongotodzoka kumashure kuti ino manje nogara kwaita kuchechi kuya hauzozivi kuti vana vako here kana kuti vana vekuchechi kuya. Saka unodzoka kutoloza hope ndizvo. Asi kava mazuva ano kwane nzira dzakawanda dzekuona kuti mwana ndewenyu here. Makamboedzera kutaura nemukadzi kuti hongu sekutaura kwauri kuti ndiwe uzotoresa vana mabhethi, ngatichitange tatarisa vana kuti zveshuwa vana vangu here totoresa mabhethi, nokuti zvichida pamwe muri kungoudzwa mwoyo kuti mushaye mwoyo nemhuri yenyu asi vana vari venyu. Ipopa pekuti hangu ndimbotarisa vana kuti vana vamishiro kuti kumadn nyaya kumadn anovhera ndambozvitaura hangu, asi nyaya dzekumadn mari yacho handinangu mari yekuenda madn because vana varipo 3. Saka handizokwanisa kuzoti tiende madn panondiremera. Saka taungogara chingoti hameno ikoko, asi mhuri yangu ndotozwa kutoidawo panzvimbo. Saka pari zvino pane here vamuri kuningira nave mumuri menyu sekutaura kwamaita kuti muri mukomana mumwe chete ndizvo nehanzvadzi 3, vamwe vachona mukati vakatiza vachienda kumabasa, makabatana here imimi sevana vaamai kana kuti pakati penyu futi patori nemukaha kubudikidza nechechi? Vana vamwe vacho takabatana hedu, vamwe vacho takabatana zvedu, asi vana vacho vakadototsurawo mai kuti mai dai tambodai vanodza mara vakutodini vakutotukwa namai vacho kuti muri vana vangu hamunganditauri zvekuita. Asi dzimwe dzadzimwe kuti vana kuda kuti vana vasikana vanodzimana azongoti alright mai, asi takabatana hedu. Apa chandiri kubvunzana ndechekuti zvichida pamwe pane dambudziko riripo rinogona kuda kukusumudzai semhuri, vanouya here? Right. Ipopapo sekuti vanhu vakuva varume wavo, saka havo vakuva varume wavo panonetsa manje kuti unongombotanga wataura nevarume vacho manje. Tomboti mateedza gwara rese iroro, mataura nanatsano vanakwasha venyu vabvuma, ivo vanoda here kusumuka? Kuda vanoda. Kuda vanoda. Aiwa, ndotenda mukoma Ishmael tichikuvimbisaiwo kuti sekuya kwataita tichakutsvagirewo rubatsiro maererano nekuti nyaya iyi iferefetwe kunyanyisira nyaya yemwana akabatwa ari grade 7, uyezve nekuti pane uroi here zveshuwa uri kuita kuti amai vapokane nemi kuti aiwa iwewe handichada chinhu chekuita newe, ndosaka ndakutora protection order, ndiwe nenyoka yawakarova inoita kuti ndibude makonye mukanwa, ndiwe futi uri kuita kuti ndione moto watiri kufungidzira kuti ndibaba venyu vari kumuka. Zvese izvozvo kuti zvinge zviri zvinojeka. Ndinokuvimbisai kuti tichaedzawo kuti nyaya iyi tisvike kwainoperera. Aiwa, tinotenda dai maita sekudaro, kunyanya panyaya yekuti mai vange izvezvi kuti dai kuno havasi kutogara pamba pacho, vanositoziva kuti vari kupi izvezvi, vakatobva pamba kubva muna October nanhasi hatisitoziva kuti vari kupi. Saka pamusha pamuri kutogara mega? Ndinogara ndega. Yes, zvakaoma. Aiwa, ndinovimba kuti zvinoita zvakanaka mukoma Ishmael. Aiwa, tinotenda. Funga manzwa mukoma Ishmael vachitsanangura matambudziko avari kusangana nawo semhuri. Hanzvadzi yavo yakatorwa ikabatwa kuchechi uku ari mugrade 7, zvinoreva kuti anga ari under age,
hatizive kuti ndicho chitendero chacho here chekuti vana vadiki vanotorwa vachiitwa vakadzi. Nedzimwe hanzvadzi dzavo futi dzakabuda pamusha dzikaenda kunogara kuchechi uku dzinopupura futi kuti dzaishandiswa sevakadzi kuchechi uku. Mhuri iyi pari zvino nhasi havazive kuti amai vavo vari kupi, uye pasisina kuwirirana nekuti imhuri yatotorerana maprotection order kuburikidza nechitendero. Vemutemo tiri kushevedzera kwamuri kuti honaiwo dambudziko raitika chichiri chitendero here kana kuti mutemo wenyika waakutotyorwa. Zvichida mungagonawo kubatsira mhuri, mungagonawo kubatsira zvikuru sei vana vasikana vari kusangana nematambudziko ekubatwa, nyaya idzodzo dzichingotsikirirwa dzichinzi tiri pachitendero. Tiri kuno kwachitiyo. Zita rangu ndoitwa Frank Wesere, ndichiti chisarai.
Thank you for tuning into Zim News Beat TV.